Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media muchifamba muineni wenyu Manasi ndiri mwana wekwachibanda. Tabva tangopinda muchirongwa chedu chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bish Reality Show. Muchirongwa chinechi tinenge chiita hurukuro nema-commercial sex workers, vanhu vanotengesa bonde, tichinzwawo kuti sei vakatanga kutengesa bonde, ndezvipi zvavari kusangana nazvo, tinenge tichinzwa zvakawanda handiti ka asi tisati tapinda muchirongwa, regai ndikuzivisei kuti kana pane vana vari pasi kwemakore 18 aiwa havatenderwi kunge vachinge vachiona vhidhiyo ineyi. Kana paine vanyari kani zvakare, aiwa ndinokukurudzirai kuti munge muchiona vhidhiyo ineyi muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, nekuda kwokuti pane mashoko amwe kana kuti pane mawedzi amwe anozotaurwa ekuti kana muchinge muri munyarikani hazvizobudi zvakanaka handiti ka panapa tine muenzi wedu. Muenzi, tinokumbirawo kuti umhorese vatariri. Makadii muri yeZimbabwe? Ndoita Nyasha Chirodza. Nyasha. Aiwa, Nyasha Chirodza. Alright, aiwa, Nyasha Chirodza. Tinokugamuchira pachirongwa chedu chatinoita hurukuro nema-commercial sex workers. Tinokugamuchira. You are welcome. Handitika. Alright, aiwa, tichakumbira kuti unatsosununguka hako kutaura nesu. Usingatyi handitika, usingavhunduke. Nyasha, ruzhinji rungade kuziva kuti basa rauri kuita iri, kana kuti ungakonfirme here kuti basa raunoita ndere kutengesa bonde. Ndere kutengesa bonde. Aiwa Nyasha, tichakumbira kuti unatsosununguka kudonongodza kuti iwewe basa rekutengesa bonde wakatitanga rini, chii chakange chaitika chakazopa kuti utengese bonde. Chakaita kuti titange kutengesa bonde, ndakarorawo marriage yangu yekutanga ndikagara mumba, ndaita vana vangu 3 kuti vatazongoparadza nawo. Ndatanga hangu kushanda basa rangu. Kwandaishandira ndiri ndakasanganawo neumwe murume akati da kuroora zvokushanda zvide. Ini semunhu wangu ndasati ndaona hangu zvakawanda. Zvino ndakatosiya basa ndikatoya kuEpwete. Saka taiya kuEpwete akazongondidhamba munhu wacho ndobva aenda. Saka ndaigara ndichingoshungurudzika nditsvagawo mapati time pamwe waimawanawo kuti wane chekudya, pamwe uchishaya uchingoshingira. Saka pamba pandailoja paiuyawo vamwe vasikana vachitambawo nalandlord pamba ipapo. Vachizongonditi komai nemi makangogara makanyarara, chii chiri kunetsa? Ndakatovarondedzera nyaya. Vakatoti hazvimbonetsa asi taitoita tichitya kuti vanhu vakandoona vanoti mai vako murume wavo aripi, chii chiri kuitika. Saka ndakazongoti nekufamba kwenguva ndakutojera nakabasa kai murume uyo akazongouyawo ndakangomuitawo chifinhu chokuti munhu anga asisinawo basa neni. Saka ndakangomuratidza kuti ndozvanda kuti ndozvandakuita ndozvakundiraramisa. Ndobva azongotorake chitupa chake ndobva aenda. Ndakanga ndakutofara manje ndakuchienda kubva kwake. Zvinhu zvakutofamba zvakanaka. Kusvikawo nhasi ndiriko kubasa. Alright, imanga mune chitupa chake. Wanga ari murume wangu andaigara naye. Saka mumabudiro akaita munhu akangobuda achiti ari kuenda kubasa. Haana kuzodzoka. Saka pakazodzokawo ndakazongomuratidzawo kuti hapasisina imba, mune munhu akuita chii zvake. Ndangomutambidzawo chitupa chake, ndochakangotaura kuti ndochaari kudawo. Zvakawanda kangoti ndiri chidzimai semunhu ndakagarisana naye takura ingosiye sarako nazvo. Alright, munenge mukuita kakunyarira. Hanzi neumwe munhu kusambonyara basa rako raunoita, chero mhuri yako ichidya ichiguta, nekuti mabasa nzira dzatinowana nadzo mari dzakasiyana handiti ka saka nyumu musanyare kana riri basa ramunoita nyumu. Saka akatora chitupa chete. Nhumbi, makanga musina nhumbi dzake here? Dzake aiti akashanya. Aibuda akavirikidza. Alright. Aizadzidza dzaanenge abva nadzo ndodzinetswa pamusoro, dzagara dziri mumbamo. Andanga apfeka kuzoisa dzake dzedzi pamusoro. Saka panguva ichoyo munhu autombozvinotise kuti ndozviripo. Kose musina kuda kumbozamawo kushingirira nekuti vana tete vanowanzokurudzira kuti komana zvedzimba zvinonetsa. Pamwe pacho zvinoda kushingirira nekunamata nekutsanya kwakakura
chinamatira imba yako tsitsanyira imba yako. Ipapo ini ndega ndakatongozviona nokuti pakanditora ndibva kubasa tichizoekwepoto hatinambogara tese zvekuti tingatoti takaita mwedzi tiri pambawo mai samai nababa iye achienda kubasa chidzoka. Munhu akangonditi ndine basa rangu randoitawo ndakabatawo contract kumurungu kuBeatrice. Ndokungoenda ndotongoenda zvacho saka kana kuti ati rendi kana kuti ati chikafu kana kuti ati chi babasiro. Alright. Ko imba yekutanga semusina kuda kutsungirira. Imba yekutanga zvazvakaoma. Zvizvi zvakaoma natsodongodza. Aichengeta. Murume wacho. Ndichengeta zvizvi zvasina mboshata. Asi munhu aiva nerushushu. Rushushu rokuita sei ndiwe. Rokutanga. Pamimba yangu yenamba 3. Yakabata nemistake. Tainamata kumasero. Saka ndobva tatonzi kuchechi amai makazvitakura ndikati handisi kumbonyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Ndobva zvanzi makazvitakura ndobva tainamatira kudomboshama. Ndobva tazodzokera svondo raitevera. Ndobva madzibaba vainditukaomba vachiti nhumba haisi yangu nokuti wakaita nhumbi tisina kudi kuwirirana. Saka pandakazodzokera kuchechi ndobva ndavaudza ndikati madzibaba vari kuramba vachiti nhumbi yandakatakura haisi yangu. Zvikanzi nemuprofita anga aripo akati baba imimi da kuti mapostori. Sorry ndimbokukate shoma. Murume wenyu ndimadzibaba ere? Ingari madzibaba? Tatoona matamasoitesa. Alright. Womakazonoripota kuchechi kuti madzibaba okumba baba uri mukuru murume wenyu. Alright. Aenda panzisi. Alright. Handiyo. Tatoona matamasoitesa saka vakanditi iwe nhumba haisi yangu. Saka pandakazodzokera kuchechi ndichizonotaura kuti baba vari kuti nhumba ichi haisi yavo. Wakati kumapostori aripo mapostori terai kana kuti mimba kana iri baba maya kana vakuda kunosununguka ndimo mbotanga warwadziwa ozoenda kuchipatara kunotirara. Zvikanzi kana iri yababa vandu vachatorwarira mai ava kana baba vachingopora mai vakutosununguka mwana. Asi kana nhumbu isiri yababa ava amai vacharwara vega urwere hwavo hwokusununguka vasununguka ende zveshuwo sekutaura kwavakaitawo madzibando vakarwara kusanda nosunungukawo. Saka ndimamwe masisvika ndasangana mari aitimukakuda konzi kutira konzi mona unofanira kutoona kuti uri kugara pasaidhanga kana murume pane mukadzi hanzi kombi painoitamba mahambo aya handi munombosheka kudai makutodanana kana kumbawo kukafiwa ukamudza aiti hauendi kunhamo unozobva nemhepo dzekumba kwenyu kuchipa vana vangu. Saka taingogara tingorumba inini naiye chete padambudziko kuwana kufara taizvitira tiri pamba. Saka zvimwe zvinhu zvakanditorera kurema kuti hama hauendi. Saka ukazoita dambudziko rinoda hama unomira nani papasina kusvika wandazongorongedza ndega ndai. Hanzi kuchengera rudo hakura mai vaaka zvazvakanyanya. Saka ndo zvakaitika kuti ndizosiya hangu imba iyo. Alright. Chizopinda yechipiri yandakaitawo dambudziko kusvika ndazongosiyawo. Hatisina kumhanya zvedu nguva ndedzedu handitika paimba yekutanga iyoyi madzibaba ava mataura imi machiti vaichengeta kuchengeta kwokuti vaiti chikafu chizvezvezviri wakupa madresi apo vaisawanza here. Ini panguva yacho ndinganyepeni handina chandaitoziva kuti varume vanoitawo zvekubuda panze vachidiwa. Pamwe wanga uri udiki kana aitawo ndingamunyepera hangu kuti ndine zvatakaona handina. Aiwa manatsopatsanura ipapo tapanzwa ko akaramba mumwe ndiani. Chikonzero chiri chaizvo dambudziko ranga riri hombe haro pakuchengeta nepakuti zvakanaka kokuti opfuma unotengawo semunhu wemukadzi unoda wakapoto kana kapushi kana kai papasina hembe ndiye aitenga mafuta ekuzora aikuti zora vaseline chete neglycerin zvinana kemfa zvinana dhoni zvinana chichi papasina hembe maoko marefu nemasketi nedhuku musoro semudzimai. Saka zvimwe zvizhinji zvacho zvakangotitorera kurema kuti kondikasiyana nazvo hangu patatongosiyanawo nazvo. Aiwa ipapo tapanzwa murume wepiri apa chakanyoitika chizha chaizvo chakandirodha akandisiisa basa rangu achiti ndoda kukuroora uite mudzimai wangu tabva kubasa ikoko tiuya takugara kwepweta
handinambogara naye zvinguva kuti ndingatoti vanhu vangatoti ndimai nababa munhu akangondisiya pamba pakatsvaga imba ipapo ndobva tongoenda zvachose. Alright, aiwa tinopanzwa. First day renyu taada kuenda manje taakunyaya dzekutengesa bonde apa. First day renyu chii chakanatsoitika chaizvo? Makakeshwa navanhu vangani, maiita mari, uye akanatsokuti handei tiende kutengesa bonde uko ndiani? Donongodzai about first day. Ishamwari akauya pamba pandailoja apa aiwirirana nalandlord, saka munhu aingondionawo ndakanyarara pamwe akataurawo nyaya dzavo ndechingosekawo ndonyarara. Saka iye akazoudzawo nalandlord wangu kuti munhu yakangosiyiwa chii panapa kuti timudzinge, hatina kwokuti aende kana kuti titi chii. Ndopakazouyawo kwandiri akati mainini ngatidai. Saka takatanga kuenda kukona store zvesho. Ndaitiwo ndikashanda kana $10 mashort time angu 2 noti kukona store mashort time kutangira pa 5. Ndikaendaiti ndikangowana ka $10 10 dzikangochaya ndotodzokera kumba. Ndaitya kuti vanhu vakawanda vasanyanya kundiona nokuti murume wandagara naye vaimuziva. Saka ndaityawo kuti ndikazoonekwa ndiri kumabhawa zvinonzi ichi chiri kuitika. Kusvikirawo ndatozongojairawo kuti iye murume wachatozongoudza kuti munhu wakakuenda chii kubhawa. Haana kana mbonetsawo kana kukokota kana kuti akabva tongoti itawo kana sezvawafunga. Zviro zvangopera zvakadaro. Zvakatongopera zvakadaro asi ndotosangana naye tichitoonana. Alright, saka munenge munyumbadhasi here kana akataudawo? Zvokuti patinosangana hedu hapasi pokuti tosangana kuti totaura nyaya dzemadhiri. Kuti wangomhoresanawo ndeipi. But asati ambotaura kuti kana asangana naye, baby uri kubhuwa, baby watsukira, baby wabatana, this and that, ndombonzwawo kudoka, uziwo ishi. Asati ambotaura izvi. Pandosangana naye kazhinji tosangana naye ndine munhu anodhisa. Anokudhisa. Kuti makawana kazvinyowana muchati mhoresi. Ndototanga hangu kuseka. Ndinomuti makadiko. Tonzi tinozaiti zvedu mhoresi yavamina. Zvatopera. Ndinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana siyana. Kune dzirefu, kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete handitika imimi munowanzofarira nhengo yakaita sei? Semuchiti pasaidzi unotoona wega unotogeja unotoita madhiri nemunhu. Sei? Kuti iyi inondikurirawo iyi ndinoikwanisa nokuti mari unenge uchida. Asi pamwe pacho unotonzwa nyama dzichitoderera kuti handizvikwanisa. Asi zvinenge zvakangorongekawo zvega hapana. Nokuti imwe inogona kutongokurira pasina. Kutovhunduka kuti ndikadai nababa ndogona sara ndine problem. Pane pasina. Kukurira pasina ndokuita sei? Nasodonongodza ipapo. Inenge iri nengombe. Saka pakungoipimbawo nemaziso unogona kuti inondikuwadza. Asi imwe yacho unotozoona pabasa pacho utoona kuti zvaitongowawo mari yemahara ndachitongotyira hangu pasina. Inenge yaita sei kana kuti mari yemahara manje? Kuti achitongopinda obva atotunda. Mumwe wacho mumwe anenge auya aine mari yakawanda achitaura kuti ndinoda kumbotanga wadiwa imisa. Mari yekutoimisa vanotaura kuti imari yangu uyani yepasaidzi. Kwozoitawo yemadhiri. Saka pakutoimisa paipa munhu anotokubhadhara futi. Wozokubhadhara yemadhiri yepabonde. Kuimisa inenge iri mari manje. Mabasa tu. Alright. Pondo kana $3. Yekuimisa. Yekuimisa chete. Kwozoita yekuisa. Yebasa. Alright. Tinopanzwa. Ndaifunza kuti pamwe maybe kana munhu for example wangoti $5 short time ndiyo pane mari yacho yese kuita zvese ipapo kusvika munhu arasandewo. Hazviite nokuti panguva chekuimisa mumwe munhu anononoka mumwe nosati watombojairana naye. Mumwe anenge achitogayawo zvake zvaarikugaya pamwe ini ndangochiva mari munhu wacho handisomboda kuti kubva kana simeyo iti pari. Saka pfungwa dzikasaenda panzvimbo futi iye pakutoimisa kwaunongoitoitawo zvine zviri kure. Saka ndopatinowana mukana wekuchajawo dzimwe dzimari wezi. Alright. Saka kana munhu achinge arakasika kurasa mbeu asati ambonyanya kuita zvokuenda kure, zvinenge zvatodhakwa here kana kuti munombomwe mukana kuti ngaimire wozoisa futi? Mukana anopiwa kana mari iripo. Chero akatoda kutoita pfungwa achingoti ndoda kuita futi achibhadhara mari yake
kundingarwadziwa kumusiya kuti ndiende kubva unogona tomusiya kaiye achida kuwedzera mari yake woenda kubva uke unoshaye futi mari wotozodemba kuti dai ndangoikirenga angonjunga na mari yangu iyo zvichitori nani kukirenga kuita sei manje kuimisa ka pandinjini inenge ida kumudzwa alright ndokamuri kukirenga alright kutokirenga kuti zviiti aiwa ndinopanzwa ko vai vanononoka vai vanorova madamba refu vanenge vashandisa maybe ingave mishonga yechivanhu kana mapiritsi ayaya yekuti munhu irambe yakamira uye anonoka kurasa mbeu mati mambosangana navo here kubasa kwenyu vanhu vakadavariwo variko vazhinji vacho asi semunhu anenge ari pabasa iwo akuitire kunakira unotoita zvebasa zvokuti nyange iye angatobva mumapirisi akandoshaya kuti kona sichikaitika ufanira kuteerera muiri otokateerera muiri akunoedza wangu uchingoteerera muiri kundowadiye saka unotoita zvekutoti iye atovhundukawo kana kuti ukamuti ndiwedzere mari akaramba ungomuda kuti zvawaita nekusapinda kwako zvatopera uda kutodzokera kubasa noti vanhu vanenge vakatomirira asiri iye anenge ari ega vanhu vanenge vakatowanda imi saka munoda kuti munoibvisa munhu asina kutonda nguva wotobhatira mari utange kushanda kausati wapiwa mari utange wapiwa mari wozoita basa saka short time inotarisa kuti munhu mimi aite maminutes anenge mangani pashort time 10 minutes 10-15 kana zvizvo zvebasa akadaridzeka kuzva kuti maakubhadhasa anenge akutowedzera alright ndinopanzwa uyo ngatiti rimwe zuva vamati dhuma nemurume akakubvisai umhandara imini ndiwo baba vevane rakabvisa umhandara mavamati dhuma naye patouchline arida kukechawo unobvuma here munhu akada unotobhadhasa mari yakawanda vanhu vokuziva unotobhadhasa mari yakawanda vatidakidza nokuti ndiri pabasa kai nditori pabasa andonipa mari yangu paakambobvisa umhandara akabhadhira mari yakawanda zvazviri zvekuroorana izvi ndezvebasa izvi hazvi zvekuroorana togara ndadya mari yangu chimonirit pane mubvunzo umwe asingada kukangamwa zvangu bvunza chimbondidonongodzera inini pamakabviswa umhandara kuti chii chakanatsoitika zvakafamba sei makabvisiwa kupi ndaishanda kuchitongwidza kundirausigeo maiva ndaishanda kufood word mutoni murume wacho aishandawo kwachikwanao saka pamba patailoja pandaiye vanhu ndaishandira landlord wepo ndiye aiva nemuzukuru wacho akazondiurai aiuya muweekends achibvunza naimukana landlord mbuya vake vaitomubvunza choti iwe usati wambotambisa mwana wevanhu mwana mudiki akabva kumusha tombozive zvichi zvemuharare shuwa ndaitoti ndiri paoff ndaitoenda kubasa aiva makanika mutoni ndaitoenda ndobazotonditi ndoda kuti ndiperekedze kutoni pane zvinhu ndada kutenga iye yanga itori off day yangu ngatatoenda toni kuenda ngatotenga stove yake 2 plate nemagetsi ngataendesa kumba kwake every weekend aingotenga something saka ndaisara nekamwana kadiki saka dzimwe nguva ndatoenda kumba kwake tonowacha aina ndidi kamusi wacho mai vandaishandira kana kutoenda kubasa vandatobuda hangu pamba ndikati rega ndimbonochaira chi kumba kwefesa unhu vandatobereka mwana iye ndobva adzoka ndikati atodzoka kubasa ndikati ndichamboenda kumashops ndikati alright vandatosara ndine kamwana kaye ndobva atouya nemapamba iye ndobva atozoenda kuna mai vandashandira kwakunzi chi musikana wenyu hachadzoki ndakutoda kugara naye chichi ndobva atoti usati nyadzise nokuti matorero atakamuita achiya kubasa kunoko zvinhu zvikazoitawo nepamwe hazvidi hazviite zvichiva takatogara nabatini ini ndakatoita nhumbu yapo batindo ndisingatombozivi kuti ndinhumbu asi nditogara naye saka nekuchechi kwataizoendawo ndopataizoitiro munamato chizhinji munamato chinhu ndechima zvazviri zvemumba zvazviri zvemunhu ndatoitawo mimba akatonosungira akatobvisa imwe mari yerora but imimi atete manzenga mubvunzo wangu chaiwo zvezvo magona imatsanangura but mubvunzo wangu kuti ndinazondiudza makabvisa umhandara chii chakaitika makabvisirwa papi makabvisirwa nekondomu here
zvairwadza here zvonakidza here zvakaita sei topotana sei papa topane mubvunzo kutemutepa ndakabvisirwa kubasa kwandaishandemo ndobva handiti gogo vake musavaudza landlord vamai vandaishandira vakati usaite se usavaudza ndikati ndandigona kunyarira nyaya iyi saka madhezi angu ekuenda kumwedzi akabva afurikidza ndaishandira ndobva vabvunza kuti chii chakaitika ndopandakazotaura chokwadi iye anamborambawo akabva atotaura akati hazvishuwa chii muno ndee wanguwo nezvandakasangana nazvo pandakasangana naye handina dambudziko. Alright, zvairwadza zvinorwadza nyama dzisina kujaira mabhonzo. Ndonzi wamwana chanzi kubvisa umhanda kunorwadza unotora madhezi akawanda wakadaida imimba makabvisawo nazvonzanangura akashandisa akairwa yeke akashandisa kondomu akaita sei ndinombonzwa wamwana chichanzi ndakamwiswa doro mwachi ndakadai akaita live chichakanatsoitika nakarowa live chaiyo asina kondomu ndopakabva wamubata mimba ane mimba chaiyo iye aitozviziva nokuti aitotaura chitoti haiwa unokona kumboenda unokona kumboenda saka one hudikiwo ndakangoti anambosisa mufunga kuti tine mimba yete sei ndane mimba iye ndiye aitozviziva. Alright. Zvairwadza zvairwadza ndakatombotora madhezi mabhonzo anozoitawo achidi nyama dzichijaira haupedzera kutoda wakutonakira. Alright. Aiwa ndinopanzwa touya muri pabasa penyu apa ndinonzwisisa kuti vanhukadzi vane madays avanoenda kumwedzi ayaya dzingave 4, 5, 6, 7 zvinongosiya zvienderana nemunhu right. Imimi yasvika nguva iyi yekuti muri kunguva yevanhukadzi maybe pamwe pamba hapana mari ndeapi matanho amunotora imimi pamwe maybe nguva yangosvikira nekupera kwemwedzi kwemwedzi ndokunoida mari landlord uye zvakare kubvawo ndipo pakunofayawo vanhu vanenge vakazara kubvawo vanenge vatambira kutopeka zvidhira kana kotoni okubloka nokuti unenge uchida mari saka pakutoitawo futi madhira acho wakapfeka kotoni kana dhende racho unenge uchitoitawo kutoti kondomu risadambuka ende munhu anenge achitoitawo chinotomudza kuti aite zvakadzikama nokuti akaita zvake zvefofafofa kondomu riya rikazanoti ndindi nechijira chacho rinodambuka saka anofanira kuita iwo uchinzwa kuti zviri kufambirana here mukati kana watopedza madhende emunhu iye achibuda wotogeza futi zvijira zvako unenge wakatocheka zvakawanda wanda uchipedza wogeza wopfeka kamwe kakaoma wotoenda madhira unotopedza madhezi ako iwa munhu asina tombozwa kuti uriko asi chine chakangochaita kunyengesa nyoro haipo poto zvisingazoiti. Alright. Saka chijira manje ichi totsvaga chijira chine kana kuti kotoni yacho kotoni chakapfava chijira wachiisa mukati ka munhu ari kuisa nhengo anenge achisunda mukati kana muchiita bonde kana murume anenge achisunda mukati hachizoende here kumberi kwekuti chinogona kuzotadza kubuda. Zvaunoita chijira chacho hautori kari kadiki kwekuti kakange kachibayiwa kanoramba kachipinda mukati kana kwekuti unenge ukavhura kudai so ungobhuloka muromo wechibereko zvatopera. Alright. Ungovhara kamuromo kechibereko ka ndokane nyaya dzese keo kakangovharika zvatopera. Saka munotozvita kakawanda ndoritori basi kwete kuti kakawanda ndo hatongoti mararamiro acho. Ko ndakambonzwa umwe achitanzi vanomwa mapiritsi here I'm not sure about this hanzi mapiritsi ekuti kana wakaanwa iwewe unobva wambomira kuenda kunguva yevanhukadzi imi musei musingashandisei yani mapiritsi akatoramba neropa rangu kana family planning ndotoshandisa mapiritsi ndikatoanwa ndotorwara saka mapiritsi vanomwa vanotora zvinoita imi moshandisa chii ndoshandisa Implanon. Alright. Aiwa tiripanzwa muri pabasa kune vamwe vanoti aiwa ini hanzi kuda nekondomu ndokuda yeke munobvuma here yeke? Handibvumi nokuti hazina ndakurwara nokuti munhu anouya achiti ndine $100 ndoda nyoro iwe chakakutoita kuti nhasi kubvawo kwandaenda ndakuwana dhora kana kuti ndawana pondo saka 100 yoenda ndodii
iwe hausi kurwara, iye ari kurwara handiti, ari pangospread achienda. Saka ini ndichaichiwa mari iyi zveshuwa woita hake oenda, asara inini pamwe chatanga kuti musoro, chatanga kuti gumbo, chatanga kuti chii, ongoti pamwe marwadziwo, pamwe basa ndanyanyodi kushandawo basa nguva yakareba. Wotozoona wane problem, mari yawo wapiwa $100 yayi haichatokwani kutokumende naurwere hwako huya hwawasirwa, kana kuti uchidzokera futi kubasa hazvichashanda. Saka mari dzacho unodzichiya uchidzida dzine njodzi. Alright. Aiwa tikupanzwa. Kuna vamwe varume vanotaura kuti ivo inini ndoda kukutorai kana kuti muri 2 or muri 3 usiku humwe chete vachirara nemi panguva imwe chete, achiti raundi rekutanga akarova kune musikana wekutanga opedza, raundi rechi2 orova kune musikana wechi2 opedza, raundi rechi3 orova kune musikana wechi opedza. Vanhu vakaita seiwavo mati mambosangana navo here? Kana muchinge muchisangana navo munovachaja mari? Ini ndakasangana nawo ndine mwefriend yangu kwamachipiso. Pakatanga kuona shamwari yangu ndikawirana madhiri night, ndikati zvanzi ndiri kudai muri 2 chagachi munhu unongoziva unongotrastawo kuti hatizoite dambudziko. Ndikatoti ndine friend yangu endadi ndaya nayo, ndikatatoenda zvishuwa takatoenda pamushandira pamwe pahoteli, zvanzi ndokudai mese muri 2 tatingoriwo masilenda nemwe wangu. Saka mwe wangu angatochaja $50 baba aiva nemari iyowo, asi vanga vasingadzike bonde. Akadzaja $50 25 because yanga iri night. Saka ini nangu ndida pache zvangu wangu singamiriri vamwe wangu, ini pache zvangu wangu inini munhu ukada kuita bonde zvimwe zvaizvo kuti ndisina mafeeling tesatowira ndisina feeling tesatowira nepanguva yacho. Saka nemwe wangu takaenda zvicho kumushandira pamubhedha mamine 2 nokuside wasaidi, iye akati ndindorara pakati takati nyenge paanenge achinyenga uko anenge achitokubata iwe uchitorombedzawo futi, hapana anogara kachiti sorry mune muine mubhedha 2? Isu takaenda kuloji. Mune mune mubhedha 2? Maiva nemubhedha 2. Saka iye aimbonorara kwekutanga aita sei? Takangorara tese pamubhedha 1 iye ari pakati. Alright. Tava pamubhedha 1 tese. Saka zvinonzi kuti aiita bonde achaita rekuita sei? Bonde akatanga neni, asi paanenge achiita bonde neni uyu anenge akatorarawo pasaidi achitomuromedzawo achiita zvanenge audzwa kunzi adii aiti, nokuti ndee ndiri pabasa rangu bondekawo. Pamwe uyo anenge achipuruzirawo achidii akaonawo kuti uku kwane moto wombosiyawo wombenda kungowo zvinongobva nemawirira nenyu mataurirana nemunenge maita pakutorana. Alright, da kunanzwisisa. Saka ndoti aiti asati arasa mbeu, ngatinge for example iye muenzaniso omboita maybe kwe 1 minute asati arasa mbeu oshomora obva anoita kumwe kwacho. Ukundaenda kupfekeza kondo kubvisa oenda kupfeka kondo zvanenge ashandisa uko ndezveikoko, ini akauya kwangu ndine zvangu zvebasa. Alright. Nemunhu anenge aine zvake zvebasa. Alright, ndavanzwisisa. Ini ndafunzira pamwe maybe aiti ndafunzira pamwe aiti orova kwekutanga opedza orasa mbeu ombozorora ozopfeka zvakare onorasa mbeu waidai uku nekuku. Aiwa tiri kupanzwa but muzuva rachiruro akarova maraundi mangani? Sevanhu vaidhakwa kuti zviziva kuzaenda tichimira mwe, asi azvokuti ndingati akadarika 4 rounds nganyamba munhu aitongonakirwa zvokuti akangoenda uku oenda uku achingoenda uku. Aiwa ndinopanzwa. Kune zvirwere zvepabonde mati mambosangana nazvo nezvirwere zvepabonde? Ndakasangana. Makasangana chirwere uye makarapwa? Handingati urwere. Ndakasangana nemunhu anga nengombe yanga yakapfurikidza kwandiri inini nemuiri wangu. Saka takazoenda kune chipatara chemasista ndokandakanobatsirwa. Alright, nengo yakaita sei yakakonzera urwere? Yakakutisa chibereko changu chachaita pasaiti nekusazivawo skiri nebasa kuti kana munhuwo aine nhengo hombe unoitawo madhiri ako soso kuti risanyatsa june nechibereko. Alright. Unenge uchiita uchinjingisa umakona Alright. Uchingotenderera irimo. Alright. Saka I think handizvo zvirwere zvandiri kuda zvinochifungidzira zvinonzi pamwe zvirwere zvakaita sana gonorrhea, syphilis, something like that. Hamusina masangana nazvo? But vamwe wenyu vamunosangana nazvo
vanorapwa kupi? Kune vane ruzivo tine chipatara chemasista chiri kumbari. Vanhu vanokurumidza kubatsirikana. Unotongoenda ikoko zvakafanira ipapa ndikatanga kutorwara zvandinganzwisisi. Ndotongoenda ikoko. Wokubvunzawo mabasa acho kuti anofamba sei chichi. Wotongopiwa namba yako yeko kuti chero ukaenda kugweru unongotaura kuti sex namba yangu iyi namba yakati. Sotobuda pakuru. Pane 6 week namba. Unotopiwa namba. Ya unotogara nayo noti ndika zvakati handisi zvakafanira panapa. Mwenza sokunge ndi kuchipatara ikoko. Motonditi shamwari. Andinonzi Nyasha. Namba yako iyi 12611. Unotoichengeta. Saka nyangwe ndikaenda kugweru iyo ma6 week futi ariko. Vese shava yeye. Ndikangosvika ikoko wakangoti unonzani? Ndonzi Nyasha. Ndotongobuda futi pai. Zvezvamusistem. Saka kune vasingaziviwo. Vamwe vanotwa pakufa. Vasina rubatsiro. Asi kune vanoda rubatsiro. Toenda kuseshawo. Tori chipatara chemasista. Chivanhu vasina varume vanoenda zvemumabhawa. Hachisi chevanhu vanenge varume. Imi mati mambokuenda? Ndakambokuenda 2020. Unyota nyawo dzenhengwe dzidzi. Pandakamborwara ipapo. Ndo pandakabva ndatongopiwa namba yeko. Saka nhasi wakati madzokera. Ndisati ndasangana nangu nedambudziko. Alright. Masangana nemurume maybe akawindika. Ari kuti aiwa ndanakirwa nebhebi. Arikuda kuti anga achikurorai. Munokwanisa here kuroda kuroorwa? Kuroorwa ndoda. Ndoda bhora. Uchitogara mumba uchitostay down. Kutogara mumba zvakanaka. Kuti basa redu rinorwadza here. Ipapo unochiti vamwe vakutorara. Iwo ndipo uri kutomuka kugadzirira kuti ndiende kubasa. Kumusha chako watoti ukatumwa chikorobho waitoti ndotya muroyini. Asi ke zvinezvi chero pane makuva munotoenda. Chande chidai mari. Handiti masikati mune maswero makarara here nayasikana. Unenge wasera wakazorora hako asi zvakangoma. Usiku moenda ukakubasa zvakaipei. Nguva dzebasa racho. Ndo inorwadza. Nokuti ukarara uchiti ndatirega ndizorore. Kana wakarara usinawo dhora remuriwo mangwana hapana. Ndo zvakatongovhara nawo. Kushanda kwako ndokunaka kweupenyu kwako. Kurarawo zvine zvakangodaro kusaidi kwako. Saka muridzi wendima ndiwe muridzi wayo. Tiripanzwa. Riripo here rimwe zuva imene rototi makakechwa. Zuva iri maybe makafadzwa, makanakidzwa. Kana riripo zuva iri chii chakange chaitika, makakecherwa kupi, natsotora nguva yenyu kudonongodza kuti tsanangure. Musi wano ndakatoendeswa kutauni. Kuemba. Paamteki panenge bhawakaripo. Ndakatoenda kunde tonamende sinuka. Sho ukatoenda kunzvimbo unotosununguka. Ndakatosvikawo taimwa handa 34 asikana. Takangoshiyana mari ngoti iwo mari yakati. So ndovanyowana musiri muchingogara. Mutomboita kubuditsa kamari kenyu timwewo mahanda sipai. Pakutongouya vanhu. Makaditi peni makadiwa madhiri sei. Iwo ndori munyona uziye. Unotongoenda chinoona DJ box uya. Ndandokudza shamwari. Ndodhora. Ndesirakadzi. Iwo chacha kuti mari yakati. Wotoisa imwe mari yako pamusoro pane wamudza yemadhiri. Musi ndakatomboshanda kamari kangu $20 pamashoti M3 chete. Alright. Saka ndozuva rakakufadza. Kwainakidza. Ndaziva rinotarisirwa kuti ndichaita mari. Alright. Ko zuva rakakudisappointa here makadisappointa. Chii chakaitika? Ndinatodonongodza. Ini zuva ndakandibhowa. Ndine munhu wandaiita naye madhiri. Kune varume vanoti anokecha everyday asi hadi kuchinjanisa kuti nhasi atora uyu. Akatongojaira inini nhana chingozva kuti nguva dzakati. Ndienda kuya kwe. Ndotonoona munhu wangu. Ende iye nyange munhu ukatongomuona unotongoenda paari bhozi matongojairana madhiri enyu. Saka musakazi achida naiti. Tondipa mari yangu achipa mari yangu. Saka paakazouya handina kutomboita pfungwa dzokuti ndingachaje mari here. Munhu anongonipa mari yangu mazuva ese. Ndatomuka makuseni ndotomuperekedza. Tasvika pabus stop. Ndopakandisira $2. Ndopakasira $2. Kubva ipapo zvese zvandanga bhajeta zvakabva zvandomusanga. Patenge regular client then. Aiwa. Inini zvakapa ndobuda ndoenda kubhawa. Handiti mwedzi wapera zvine ndandinga ita mari yake. Angabvuma here kuti ndaenda kubhawa ndikashaya mari? Haabvumi. Saka ini nezvibhajeti zvangu zvandindichiita. Ndenjona kuti munhu akauya akandisirawo dhora iroro ndikabvisawo 10 cents. Imwe yendesawo pakanaka izvo. Unenge watobhajeta. Saka ukadisappointwa 1 week uchinzi haro. Industry yacho inenge yashata.
Zvinopanza. Saka akazombodzoka here rimwe zuva futi kuzoroita bonde. Iyeyo yatova mheni yangu anouya bhozi totanga ndomubvunza mari yangu wandipa mari yangu tozoonana itu zvinotevera notanogona kutoti hana mari iyana iwowo. Alright. Bata mushe customer. Customer inobatwa mushe asi inopedzisira manje yakukulimita mari. Alright. Pavana venyu vamataura vamuna vakamira sei, vakomana vasikana vachini? First born mukomana 2 vasikana. 2 vasikana. Ngatiti maybe mukomana uyu azokura kamati dhuma naye patachiraini arira kutokechawo. Kuti sabva nacho muchombomira kutongofuratira uchitoenda kwaunoenda kana kuzotaurawo waperi. Hapana pamunombomira mugotomisidzana mugototara kugototi mwana wangu sori zvaitika nemistake hazvitauriki. Iwe unongobva pavanhu woendako wozoonana kuti iye achabvunzawo akasabvunzawo hapana pandingamubvunza kuti naiwe waichagei kubhawa hazviiti ndotongonyararawo iye akanyararawo zvine zvatongovharanawo zvakadaro asi nyaya yekuti unoisimudzira kamangwana zvino zvinonyadzisa. Vanasikana venyu vamuna wavo mazosangana navo patachiraini vari kuda kukechisawo ndeapi matanho amunotora? Ipapo pakarema sei? Zvakanzi nevakurumbudzi kudya mufenje ufananyina vanenge vatodzawo maika. Hatitonzwa nani ndiro imi makamborohwa nani pamakaenda? Inini ndakambopindawo mumba ndikagara ndikatokurawo ndirimo saka ongoti kukurumurawo kuti wakura hako wakuzvishandira woti ndakuenda mumba. Aiwa munombopindawo mumba urorwawo kana zvarambawo woita zvaunoita asi kana imba iko yakanaka hapana chekuisira. Maybe anenge angotangawo apindawo mumba kazviwa zvanetsa sekunetsa kwakangoitawo zvenyoka obva azoendawo kubhawa. Kana ashingirira ke ndinototama nzvimbo yacho osara yake kunyatira. Right, pamunogara uko kune vakidzani, kune hama, kune shamwari dzinozivawo here nezvebasa renyu ramunoita iri? Kune hama dzangu vanozviziva. Vabereki vachiri kuvapenyu? Vabereki vakashaya. Hama dzinozviziva ndedzipi dzacho? Ndakatoberekwa navo mudumbu rimwe chete nevamwewo kwana bamkuruwo nekwana nani vanozviziva. Saka vanenge vachiti kudii manje vachikuonai kana kuti vachinzwa kuti aiwa munoita basa rekutengesa bonde zvinova zvinhu zvinoshoresa takatarisa maringe netsika nechivanhu chedu iwo bva wanzwa kuti hanzvadzi yako iri kutengesa bonde vanenge vachiti kudii? Vanorwadziwa chekuita ndopane pasina. Alright, aiwa tinopanzwa. Kune vamwe varume kune madzimai vari mudzimba umu vazhinji vacho chandi kutaura chinhu ndochokwadi musandipikise mucomment section handiti madzimai akawanda vane tsika kana kuti vane system yekunyima varume wavo bonde. Unongoti dzimweni dzenguva wakanetsana naye kana kuti wakangomugumbura vanenge vakuda kutotora nzira yekukupanisha nayo iri nzira yekukunyima bonde. Varume ivavo madzimai aya munoda kuti kudii kwavari? Ini chandoudza hangu madzimai chekuti chero wakatukana nevarume vavo mudzimba chero akarohwa ngavazamboita chinguva yekuti vanoti kana nezvandirohwa svondo rino handigezi nechirara ndakapfeka tirauzi. Murume mwana mudiki anouya mabhebi sei bhobho madhira akamira sei amadhira araiti mari yakadzi hande mumba totopinda mumba iye anoona kusununguka kwako murume uya handisi anobva atotanga kutokuudza kuti nekumba kwangu hakune mukadzi wangu zvakamira zvakadai kana ari mastaira ndokubasazve nendichandechidai mari akazara kuti staira yakati mukadzi wangu hade indobva ndamudza kuti aiwa inini hakune basa rangu mastaira ese ndoita sei ndomagona asi zvinoda mari wobva akupa mari yako wobva waita mastaira aya mangwana futi achadzoka wobva wamuitira futi imwe staira mangwana futi achadzoka anozotongopedzisira kungoti kumboko kungonochengetawo mhuri kuti pamwe chikafu one marenzi asi anenge atiwa bhesti kupi
kwandiri. Nokuti varume vandotaura zvese kuti kumba kupa mukadzi wangu aine hembe, pamwe ndikasvikawo handipiwe mvura yekumwa, kana kuti ndikasvikawo padhoo kana kuti pagedhi tendinewo pasuro atambiri. Zviri pakasiyana-siyana zvinoitwa varume mudzimba. Saka murume anongotaurawo kumunhu wanenge asangana naye kuti inini ndodambudziko rangu ndiri. Saka madzimai nongovakurudzira kuti murume nyangwe akakutuka chero akakurova, bonde haisiyo solution yekuti wapedzisa murume. Aiwa, tinopanzwa ipapo. Nzira yamunoshandisa imimi kuattracta varume nzira yakaita sei? Munoendawo here kun'anga kupiwawo ungave mushonga wekuti mudiwe nevarume vakawanda? Inini pacho zvangu angu ndakazvimirira inini ini handishandise mushonga. Wait. Unoita sei neweti? Ungogeza, ungapedza kugeza nesipo yako paya. Ungodai kumisoro. Weti yani? Weti yangu inini. Makazvinzwa nani? Unzwawo vakuru vachitaura. Hanzi inongofumura. Like pamwana upaenda nemushonga wo kana tichichi, weti inongofumura. Zvinenge zviripo. Alright, amene mashoko ekupedzisira nguva dzedu dzaafamba tichipetera chirongwa. Amene mungade kuti kudii kune vatari vakatitarisa, takatarisa maringe nebasa ramunoita. Basa ratinoita rekuitawo zvekutsvaga kurarama, harisi basa rekukurudzirwa. Nokuti nyangwe uchitofamba utonzi ndosisi avo, tinodawo zvinhu zvakanaka pakurarama.